Nai madzibaba, inga ndanyatsotaura wani netsitsi neunyoro kuti ndauyawo kupati kai ndakamirira muprofita wamai Rambanepasi. Ndini family doctor vevanhu ava kava, saka ndiri kufanira kakupinda mukati imomomoka. Aiwa varume, ngatisapedzera nenguva ka. Mukuti muri doctor here kana kuti muri muprofiti? Reketa zvinozwika manduwe, nokuti makasadaro hambapinde baba. Ai, handiziwe bawe. Unomapepe udokta wokutaura here iwewe? Baba, ini handisi dokta wenyama mazvinzwaka. Ndiri chirembo wedenga ini. Dhamureta dzese dzinorira pandiri panapa, saka musaite zvekutamba neni handitika. Tati ndivhurirewo kanhai varume. Muri kuda kuti ndisvike nyama yapera here? Zvakandofanana nezvemunhu waMwari. Kwai mukujiwa humba umu. Maakunyepa manje. Ingaoni zvanzi vakatenga mabhabhaki sausage 1. Inzwaika baba, handiti mimi ndimi security panapa. Soka ndokumbira mudedzeka iye naJehovha Rambanepasi wachoka. Umudzi kuti madzibaba sibhineji vasvika kavari pagedhi. Alright. Miratone. Right. Ndinyepei madzibaba. Ame vano birthday wako musha vanobvepi? Makandotadza kureketa chete, tikupa punzumurana panapa. Vanobva kwamutoko ka. Kunonzi kwadandara uko. Ndivhurirei baba. Ndosvika mavhorosa apera kana. Chipindai. Ndatokunyarai bakani. Pindai tone. Next. Sekuru, ndauya kasikai kuvhura. Handiti muri kuziva kuti hatina kubika here kubva nezuro. Tiringotemba kuti tichadya kuno nhasi. Saka haufa. Handiti birthday ramai Makela here nhasi. Tichadya. Naiyo shamwariyo. Birthday kudya here, ndinyepe. Saka udori basa kano kuti mai Rambanepasi wakura kaiwewe. Chouri kuda kudya chete. Makamwa ako yanda mukachita kuwawirira kuti deno ndandoboya chokudya chete. Uri munhu waiwewe Bridget. Munhu wechisikana here warume. Imi sekuru imi. Musabva maitange mukadzi wenyu ndiane pati handitya. Zivai kuti vanhu ava ihama dzangu zvekutodaro chaizvo. Do you know kuti wamai Rambanepasi vaye kuchisvo kwavaigara kuBenson Mine uko panext chaipo nepedu takatodzidza tese mufungenyu kwana Chiunyo uko nekwana Nyamko. Iwe nyona yako waswaka yakondoningwarisira baba napa. Ndinyepe unomatutupiki here noti kwari kupamba matutupiki mukati umu. Kana uri ibeka ukudopinda abagara wazviziya yako izvozvo. Sekuru ndinawe ni matutupiki hobo kana. Ndivhurirei ndipinde kana yamana. Ndofunga zvakibva manje. Asi ndikufanira kakuzoratidzwa kuti ndindisaura mukuru wanaJehovha Rambanepasi kana ndapinda mukati imomo. Ndombozvidiwa chere nezvokusaya chokudya papati. Kumba kwedu uri bechokudya kauko. Iwo shomorenga kuti chokuziya mukati imomo ndinonzara bakani. Saka ndikazonzi speech manje asawira. Ndichatodini kwenini? Alright. Tetekerai wanhumi. Ndinisaura mukuru wababa namai Rambanepasi. Amai muri kuona wakawa. Mukadzi wasaura wangu naJero. Ende wakakurira pamhera chapo pomukosha wangu nhomba pachiswa apo paBenson Mine. Saka ndandoti ndiwatsunhurire kabodzi kako bhavhudhe raori. Nyasuno wakatenimendo ipo wasvitsa makore awo wasvitsa ndikuyaziva kuti mangani. Saka nchabva ndemba kapi kwenini? Right. Ndazoziva manje ndichawaimbira aka. Doro rawo mubikiwa, ayere mubikiwa, doro rawo mubikiwa, mubikiwa, doro rawo mubikiwa, mubikiwa, doro rawo mubikiwa, mubikiwa, wakaribika nombwizhu, doro rawo mubikiwa, wakatenga kwanahola. Doro rawo mubikiwa. Kodedza, ndopamuri zvenyu pagedhi pana pamakazvitinya zvenyu kudai so. Wedemse? Iwe, nyongona yako waswaka. Ndiri abambo wako inini. Umauite ushomo waswaka. Ndiri busy kupinza vanhu bakani pamusuwo panapa. Kwai pakudiwa vanhu vakawandisa papati amai waMikela. Mukadzi wasaura wangu naJehovha Rambanepasi. Shotiro ikweyo. Akuse security ndiani ye? Iyi pati yanga chinzi mwana wese. Yanga sina na limit. Asa munozwa zvataura namakuru wani kani? Iwe, zvatauriwa zvokutodini ushomori. Dedi, handizanzi nemukuru mwana wese ari invited. Hanzi shamwari dzavo dzese dzekunotondi kwavanotyoroko dzadziri invited. Netimuresere kuchisva kwanyu kuna namutoko. Ratodyawo mukati umu. Mamodzi nanimite security dedza emini. Neamana. Iwe, ndatoti ndiuye kamugedhi kuno kundite security. Wano mugaro wemuno mundowaziya bakani. Wano munotoni, wanoda zvinhu bakani. Tijiwe zvedu umba yetu tadze kuguta manje. Kare kagoshomore. Kudya chiine dedi. Handitatodya kare here. Indatodya 7 plates dzerice nechicken ini. Ndatofunga kuti makadhakwa nekatembeya mukabva marara kaini. Saka muna kudya here dedi. Iwe, usanyepe zvakadaro baiwe. Wanhu watodya. Kudya security ripo berwa rume. Chinge wanhu ane zvivindi naiwe. Tatodya kudhara izvo. Tanotenda kufotoshoot. Lanchasopera kuradharadha dedi. Chachasara chikafu tatukanira mugidi yanga iri mukati momomo. Warume soka. Kuye murora wamai waMakela amai blessing dandara. Wadireko kudaro nemo warume. Chinge kwati washandinyepo kana zvaibva. Warume soka. Happy birthday wakadzi wasaira wangu naJehovha Rambanepasi. Mwara wenemo warume nokuninyima nyama yohumba. Amayo!
mwanasikana kana uchifamba so unoita kunge iwe une mabayo